Zvekufoswa handisi kuda ini. Uri kuda kuenda kupi manheru anaya? Kubhawa kakunodya mari. Wabva warara ikoko, asi hauneti here? Ndikaenda usandifoneri ndokukata. Nhai. Baba Junior, fee yangu iyo hamuchatohodi kana kumboikwenyu. Asi pane chandakatadza. Takapedzisa rini kutengesa shumba maheusha? Haiwa, ndaramba. Iwe! Ndasarenda. Ma Junior, dzokai kumba. Naiwe, Mai Junior. Kundida kwacho nakusi kwazonyanyise. Wakazoita lake rekuti vanhu vakawanda vanoera shumba, otherwise dai iwe vachingokudya. Ba Junior. Haiwa, Ba Junior kuita sei ndichakurova ipapo kaita kunge dzungairo. Zvamuri kuenda kubva pamba pachabikwei? Usaite kuti ndikushaude. Nhasi tongoita zvemasimba. Patusadaro dai wakandiudza sha, ndisina kukuzvarira vana. Saka uchaita sei? Apa futi auna undiroora. Ndakudzokera kwaMutare. Dzokera. Ko wanonotswa nei? Uchasara uchibika wega. Nyangwe ndikatadza kubika shamwari, kubhawa kwandiri kuenda kondichangonodya nyama. Iwe neusingafunge. Right. Wakangono ndakakutora usingagoni kana kuverenga, chaigona kuverenga machatsi chete paWhatsApp. Baba Junior, mukabva madaro shuwa. Baba Junior, mukabva madaro shuwa.